kana vandu vamuzoda. Chisa mama chisa. Chisa Chamisa chisa. Chisa MDC chisa. Chisa Mtoko chisa. Ezoko. Eudameni chabamperu. Wakuru wamusangano iwavo kubva kare tinavo. Chinjayo we. Machiro akwayo. Ezoko. 2018. Chamisa chete. Chamisa oye. Oye. Magadi kwa Mtoko. Ndinonzo honorable gift chimanikire member of parliament we South Aton. Asindiri mubuja futi. Ezoko. Ava mubuja mukoma wangu neni wandiri mubuja. National chairperson we PDP inotungamirwa navatendai biti maita zvenyu. Chisa pamachisa. Chisa pamachisa. Chisa changirai chisa. Chisa changirai chisa. Chisa chamisa chisa. Chisa chamisa chisa. Ahoy mayuti ahoy. Ahoy mayuti ahoy. Ahoy madzimai ahoy. Ahoy Mutoko ahoy. Ezoko. Illuminate kwa Honorable Caston Mateo, a National Secretary for Policy and Research, ku youth inotungamirwa na Honorable His Excellency Nelson Chamisa, MDC Alliance. Ndiri futi Honorable we Marondera Central. Chisa pamachisa. Chisa pamachisa. Ezoko. Anzi ndozi Honorable mazuva ere. Kurandi MPika. Zanu pia futi pata muderere kutsvaka ponzo. Kutsvaka ponzo muderere. Ponzo muderere. Ponzo muderere. Ponzo muderere. Ponzo muderere. Zanu pia futi pata muderere. Ponzo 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 muderere. Ukaona munotuka ponzo muderere zvokwadi kuruka. Anomuziva. Dzenge dzatamba nevana. Mavoko mudenga. 2018. Isava ukopasa. Toda kutaridza kuti panzvimbo pana pande penda hapana chekuhla nekuti tisu vanohlisa. Saka taslogani yechinja volume ngaini ekakakazo maoko mudenga. 2018. Volume 2018. Live way. That 2018 Chamisa chete. Kechipiri 2018 munoza kupi. Kechitatu maribai. Munenga katikati pepesila baba. Tikati munisa maribai. Chero usina karoka dzirira kusapai. Baka munenga. 2018. 2018. Very good. Tarina yadu amu maristari amu nipo maristari. Very good. Vani vese varikuya pana pa slogan yedu. Ya slogan yekuno toranyika hanzo ere. Yekuno sunugurachi. Takatoranyika kubva kuvarungu kuisa kuvatema. Vatema vaisungirira futi. Isto sunungura hanzo ere. Sapanguva ino. Ndiri kuda mfano wa dzamara mdamuziva.
Ani Tamara ya. Ndoda mfano wa Tamara kudodo kumcha kwake. Azobotana nemwi. Pamsore mabucha oye! Mabucha oye! Chamisa oye! Chamisa oye! Oda hadini shagupiwa oda ne masasi kamu. Oda hadini shagupiwa oda ne masasi kamu. Oda hadini shagupiwa oda ne masasi kamu. Zamara uya anga uya zeko akavharirwa ne masasi kamu. Tamara uye, anga uye seko, akavharirwa nemasasi kamu. Tamara uye, anga uye seko, akavharirwa nemasasi kamu. Oda hadidi, zvekupiwa oda nemasasi kamu. Oda zvekupiwa oda nemasasi kamu. Pamsoroi chita chemagamba ose ari pano. Ndinoti muri magamba nendaa yekuti patakamira pano nemudunhu redu tinoziva zvakawanda zvakaitiwa vanhu neZANU PF. Tine hama neshamwari dzisiri pakati pedu nekuda kwehubhinya hweZANU PF. Asi imi hama dzangu mabucha vari pano, mamira mauya mukamira mukataridza kuti imi muri magamba. Naizvozvo zvinoererei maoko. Tiri kuti 2018 Chamisa chete chete. 2018 tinonzwa kudumbirwa nenyaya yekuti tine mumwe wedu mwana wedunhu rino Itai Dzamara anobva paNyamakosi pazasi apo akatorwa nemabhinya eZANU PF. Zvino vari kutinyepera kuti yanyu dispensation, asi ivo ana Munangagwa naChivengo hapana kana danho ravakatora kuti nyaya iyi inge ichigadziriswa. Saka tiri kuti hama dzadiwa tisanyengerwe nevanhu ava. Ndivo vaimpunyikidza vanhu, ndivo vaiuraya vanhu, ndivo vakabvuta mumwe wedu pakati pedu. Isu izwi redu tinoritaura muballot box. Muballot box ndo matiri kusangana navo. Tichiti isu hatichade zvekupiwa order nemhantu, hatichade kupiwa order nemhondi. Vanhu vanouraya, vanhu vanoabducta vamwe pakati pedu. Saka tinokutendai hama dzadiwa, ngatirambe tichienderera mberi tichisapota musangano wedu navachamisa zvinoita chete. Navachamisa nyika yedu inonaka. Navachamisa kuno kwaMutoko tichaita chakuchiti chairo chairo. Tichifara nekuti mutungamiri akaiswa pakati pedu naMwari. Mutungamiri ane chido nesu, mutungamiri ane chiono. Tinokutendai. Murore mawaka! Chisa papa chisa! Chisa la pezulu! Moga Munanga! Armamiri! 2019! Chisa la pezulu! Okay, Pesulu. Adai, Chamisa, my mana. Chamisa, my mana. I'm not gonna answer Mawako. Chisa pama chisa. Chisa la Pesulu. Ondo. Montetera. Moro. I'm not gonna me.
panapa tina vangwari chairman ve-NPP tavatose vakauya nesvinga revanhu munonzwa here sada kuwapa only 1 minute. Chairman ve-NPP svika kuno. Please. We have to go. Armamiri 2018 Volume 2018 Very good. Pane mwana watakabata ndimo mono. Uyamutore mwana warasa mwana. Uyamutore mwana warasa mwana. Uyamutore mwana warasa mwana. Mwana ndiwe shanduko. Mwana ndiwe shanduko. Mazuna ba. Chisa pama chisa. Mutoko hoye. Ndikakumbira baba hama dzangu. Ndoziva kuti makambotsikirigwa rimwe gore. Asi nhasi hakuna izvozvo. Vese varapa kubva kuna mangu varapa kutekesana mbiwa nenguwo chenavo. Tikasindana kuno kuzvinadi. Hamuti sitimedzerevo. Sindana kuno kumuone president kuti mukaenda kusina kotenda hamukaavoni. Ndizvoka. Uya kuno wanangu, uya kuno. Ndo president voga vanoda vanhu panapa. Vamwe vose havadi vanhu. Baba zvenyu makasungunuka hakuna chinouya. Chinoona isu. Saka sindira zvenyu makasungunuka. Uya musatka hapana chinouya. President. Vadenga. Hanzi vanhu vakamukombiwa panapa mudharaja adhiresa saka. Vanhu vakazara kwanza rikatiwa vachamisa tiri kure ndikati fonderai padhuze. Hakuna chinotyisa. Maoko mudenga. Mutoko hoye! Mutoko hoye! Yesoko!
2 minutes. Zvakanaka manje t-shirt yangu yabva yaenda kutotaura. Zvisinei. President vedu wabva wasvika. President Chamisa. Presidential candidate yedu alliance nepamusoroi. Pamusoroi. President of the Republic of Zimbabwe in waiting. Advocate Chamisa. Pamusoroi. President wedu MDCT. Advocate Chamisa. Neutungamiriri wese uri pano. Nhasi tiri pano pamutoko kunonzi kunorira pfene. Kana takutaura pachitoko zvinonzi mauyawo ino. Kuno kwamutoko ndo kwaimborohwa inonzi short sleeve iyi. Batiregera henyu kutya. Vanhu veshort sleeve vakupenda vese. Vamwe vakafa. Iye zvino kuno kwamutoko zvamanzi zvichingonzi zanu zanu yengeri yamugabe iya. Kana makambonzwa madhara aya aitadza kutaura pasocial media paibvunzwa kunziko president ndiani vachiti mugabe vangati mwangwagwa ngeve kuno president Chamisa madhara iwayo. Hakuna chinhu kuno kwamutoko chinotaura zvana Munangagwa. So tiri kufara zvikuru. Vanhu vekuno kwamutoko vane tsika dzavo dzakanaka dzekuti kana wasvika muenzi unopiwa mvura yekunwa. Izvo vakagara vachizviita izvo. Kuno uku President Chamisa ndiri kufara zvakare kuti alliance ine 7 parties iyi kuno kune imwe yechi8 inonzi ZANU-PF. ZANU-PF yatoma alliance kudhara. Ndoku headquarter yebhora musango kuno kwamutoko kwatiri kuno. Mukapinda mutoko East umu ibhora musango rega rega riri kutaurwa. Muno muSouth umu ndokwakadana chapfika akasawira weduri. Ibhora musango rega rega. Saka chiregerera kunyanya kutya zvekuno kwamutoko. Takatojoinwa kudhara kwaalliance. Mavhoti akawanda pana vaChamisa. Tiri kufara mauya kuno kwamutoko. Mwana wedu vaChamisa. Tiri kugamuchirai zvikuru. Ndatenda zvangu. Chisambamatisa. Kana vanhu vabuya kumusangano unokwane nguvo tsvuku ndizoka. Tinokutendai gamuchirai zvitsvuku paizvi. Chisambamatisa. Ezako. I want to introduce to you our honorable MP from all the way from Bulawayo. She is our provincial treasurer for Bulawayo province. Honorable Nikki, can you come forward, please? Thank you very much, Honorable Nikki. She's our MP for Bulawayo Central. Konangale, Bulawayo Emuse. Siawonga. Anorua Shona, Anorua Ndevele, Anorua Chokunu kwa mtoko futi. English, I think that's our mutupo. Moga Blega. Chisampama Chisa. Hukula. Isenta zako. Ezako. Emasoni zora moyo, tijaya ite mamonya. Emasoni zora moyo, tijaya ite mamonya. Kambuto zora moyo, tijaya ite mamonya. Chisa pama chisa. Ayo atinotenda panguva ino. Mr. President, regai ndisimudze Mateu achataura akamiririra Youth Assembly yedu. Asati asumuka
Ndikuda chairman wedu weprovince vatitambire kuno kumusha kwavo kuMash East. Chairman Denga. Maitiro 2018 Chamisa chete chete Yesoko makadiko mamtoko Kiripo edu Panapa ndatsikwa na chairman wa Harare province munoziva kuti kazvikomo zvinopanana muti ani ndizvo regerai nimboita kuti chairman murai vakukwazisei chairman. Bata basa chairman. Maoko mrenga. Chincha. Maitiro. Esoko. Mutagaye. Mutagaye. Chamizaye. Esoko. Bata basa. Aiwa tinotenda. Chinja. Maitiro. Yesoko. Aiwa tinotenda. Pamsoro hii president wedu achamisa. Pamsoro hii ma national executive members wedu. Pamsoro hii ma provincial chairman alliance aripano. Pamsoro hii ma provincial executive members. Pamsoro hii ma district executive members wedu. Pamsoro hii ma wards wedu aripano. Pamsoro hii membership yose andiri kuona pano ye MDC. President toda kukutenda inokuya kumusha uno we mtoko. Mtoko i district rine zvinhu zvakawanda zvinoraramisa vanhu kuno kwa mtoko. Asi sekuziva kwenyu kuno president vanhu vekuno upenyu hwavo hwakadzikira chaizvo nenyaya yekuti izvo kuno mainwa vana granite, black granite, kuno mainwa vana gold, kuno rimwa vana cotton, kuno rimwa zvinhu zvehorticulture. Asi hakuna kana beneficiation inoita kuti kuno kunge kuchicreatwa mabasa for the locals. So tiri kuti izvo president imi muchingopinda muofisi musi wa 31 July nokuti munangagwa tiri kuziva kuti waenda. Toziva kuti makuita kuti mhuri yekuno kwa mtoko vakuchikwanisa kuwana the benefit of ma minerals ava vainawo kuno. Toziva kuti imimi muchavacreatera maindustry kuno. Tinoziva kuti imimi kana mapinda president vedu zvinhu zvese kuno uku zvichange zvanaka. President tiri kutarisira kuti izvo mutoko inofanirwa kuti inge yave guta. Iye zvino ichine town status asi isati yava na chief executive officer. Saka tiri kutarisira kuti pamuchapinda president ichange yave hub yema districts ese ari kuno in terms of development and employment creation. Tiri kutarisira kuti kuno president kuno ndo kunobva mawo veterans akawanda kuno. Nokuti vaingobva kuno vachienda kuMozambique. Kunoku kunobva vana mujibha vakawanda vakanga vachipesana nemabara. Tinoziva kuti imi ndimuchaita kuti upenyu hwavo hunake. Tiri kutarisira kuti nemapolicies enyu nyika ino ichasumuka igova nyika inoenderana nedzimwe nyika dzatinotarisira dzakaita sana South Africa chero dzakambe dziri pasi pedu. President tiri kutarisira kuti izvo pamuchange imimi kutungamira nokuti toziva kuti imi hamutongi sana Mugabe muchange mabvisa udzvinyiriri. Tinoziva kuti kunoku vanhu vari kuintimidatwa vese muri kuona vari kumaperiferi vari kutya vakavhundutsirwa mumavhileji mavanobva umu. Asi chatiri kuda kuti muvasimbise ndechekuti izvo tinoziva kuti urombo hwavainahwo mumamisha mavanobva umu hwakakonzereswa neZANU-PF. Mombe dziri kufa mumaruwa umu nenyaya yekusadhibha.
So tiri kutarisira kuti president kana mapinda toda kuti hedhi yedu idzokere payanga iri, mupewa mombe kumaruwa, muise magetsi kumaruwa, kuitira kuti vana vedu nevabereki vedu vakwanise kubenefita. Munomu mune vana mujibha vakawanda vaiuya vachinyorwa mazita, vamwe vachona vakatosvika mukufa vasina kana kuwana benefit. Saka tiri kuti izvo president kana mapinda, torai constitution muishandise, nekuti ndimi makaisa kuti mawo veterans nana Chimbwido nana Mujibha vange varimo muconstitution, vange vachitambira mari. Mapensheni edu vachange vachitaura pamusoro pazvo president. Saka president toda kukutambirai nemaoko maviri mumutoko. Tinoziva kuti kuno zvinhu zvakaoma, asi musi wa 31 ndoda kukupromisai vanhu vokwamutoko, endai munovhotera vachamisa, mugoona kuti upenyu hwenyu, madhara angu andiri kuona ari kumashure, muchange monakirwa nemaswitsi. Toziva kuti vechikuru vanoda maswitsi, ani ndizvoka? Ehe. Saka vechidiki vachienda kumabasa, vakuru vedu vachiwana pensheni yavo. Aiwa, tinotenda president nokuti tsika kwamaita, tinotenda leadership. Boko! Boko Budaka! Imbo isa basi. Dambo da suru gana baba. Boko Budaka! Munhu wese asina kusumudza izano tirambama. Boko Budaka! Chamisa hoye! Ai mimire kandi. Chamisa hoye! Isa basi. Kusuroko! Boko Budaka! Kota rakubish ikokoe. Boko Budaka! Armamiri! Chamisa hoye! Chamisa hoye! Esoko! Panenge paita mazano chaiwo. Mazana avuya pano zvopati pati hai. Pamunobva panapa soro ganenge akutsvai nemere. Ekaka kuzana hakuna tiriko. Kuramba ari kuzana uri kuti mwana aramba asingaendi kubasa handizvo here? Kuramba ari kuzana uri kuti munyika murambe musina mari handizvo here? Maoko Budaka! 2019! Volume 2019! 2019! 2019! Right, Maoko Budaka! Mochita musingati maputi ndizvoka. 2018 chamisa chete. 2018 munose kupi kubasa. 2018 mari pai? Zvine mutsindo handizvo here? Maoko Budaka! 2018! 2018! 2018! Chitarira edomo. Yavamo mari kubudisa. Right. Panguva ino ndoda kusumudza Caston Mateo azotaura akamirira Youth Assembly. Caston. Morgan Chamisa same. Morgan Chamisa same. Tinoda Morgan Chamisa. Tinoda Morgan Chamisa. Tinoda Morgan Chamisa. Tinoda Morgan Chamisa. Team 1. Tinoda Morgan Chamisa. Chisa Mpama Chisa. Chisa Mpama Chisa. Chisa Chamisa Chisa. Chisa Chamisa Chisa. Let's go. Aiwa, pamusoro president. Pamusoro leadership. Inoda kutaura ndichiti gore rino mayuthi takajamuka. For 38 years we have suffered under the regime of ZANU-PF. Iti Mnangagwa is the longest serving member of cabinet ya Mugabe. Is the longest serving member
weZANU-PF. Saka kana vachiti new dispensation, hapana new dispensation. It's the old dispensation yeZANU-PF yabva kuna Mugabe ichienda kuna Mnangagwa. But kwachada kuenda, we want a new dispensation. A new dispensation can only be brought about a new person. Aniti? Vanobva vedu wa President Nelson Chamisa. President Nelson Chamisa is the one who's going to bring the new order. Isusu mayuti, we have suffered for so long. Tatambura kamakora akawanda chaizvo. Asi, kwacha kuenda kuti nemuono wekuti inyika yakaenda sei yatinoda. Ma problems api atinokwanisa kunzwisa isusu. Vamunangagwa vane 76 years old. Toda kutovapawo pension yavo vaende kunozorora. Topa mukomana wechidiki ane 40 years kuti atungamire nyika ino yeZimbabwe. Nekuti vane 40 years ndo vanoziva kuti ma problems api atanawo. Mayuthi mazhinji imomo haana dzimba, aniti haana mabasa. Tosvika rini tichigovhotera ZANU-PF? Saka gore rino takachamuka. Gore rino we are going to bring in a new order. New order inotungamirwa naVaNelson Chamisa. Tichiuze sisi mabasa. Muno mamutoko muno toziva kuti munoshikidzirwa vanhu. Mashisi munomu ZANU-PF yaiti istronghold yayo. Asi mayuthi takaregesa 54% vanhu below 40. No vakaregesa mumashisi munomu. We want to make sure that 54% iyoyo torakidza vanhu kuti takachamuka gore rino. Takachamuka tichivhotera Nelson Chamisa kuti aite president munomu. Nekuti kutambura kwedu kwanyanya. Saka ndinoti aiwa musashupike. Ngatizive patiri kuvhotera. Patiri kuvhotera not for a 76-year-old but for a 40-year-old. Tichivhotera a new dispensation inonzwa naVaNelson Chamisa kuti mayuthi tiwanewo mabasa. Muno muGreat Point mito maindustry. Noti kungotengesa pamusika. Aiwa. Asi toti pachi maindustry. Saka thank you. Chinchaiwe. Matira kwayo. Matira kwe ZANU-PF. Matira kwe corruption. Tashako. Aiwa tateni. Tinotenda Mateo Chisa mama Chisa. Chamisa oye. Chamisa oye. Ezoko. 2018 muswa 1 August. Vachamisa ndo wangu wabati. Wabati. Andi so ere. Pano di pepa pano ribata ma president alipaka wanda. Vachamisa ndo wangu walipokutanga anzo ere. So pano mopua pano pepa renyu. Momona paka Chamisa. Moti mimichi. Chinja. Iya kisikai. Aitiro. Moita ku box modio sokochi. Si. Ayawa kisikai. Anzo ere. Ande dos. Matra pano pepa tuli. Chinja. Anzo ere. Tadi. Sokoti namo ya nini? Namo ya pera. Wenda zakumba kwako uchizibikwa. Ona mambo Jesu vakataura ndavakuenda. O mambo Jesu vakataura ndavakuenda. Ndapeta ine. Namwezi adini yapera. Mamtiviri. Sikai kuno.
mauya kuzotikuta kuno kwa Mutoko. Tinoda kutenda zvikuru nenguva yatabvumirwa kuti tiwane kupiwa mashoko ari kutisvitsa muZimbabwe itsva. Mutoko inotirwadza sevana veMashi East nekuti muno makapondwa vanhu. Ndakatarisa mai Dzamara vari papa. Ndinorwadziwa samai. Mai Dzamara uye mungoni kwandiregerereiwo. Mai Dzamara havasi kurara. Havaziye kuti mwana akaenda kupi. Sande yekupedzisira yacho taive naye Itai achiita zvinhu zvinosunungura nyika. Anga asingadi kuti Mugabe apfeka ada kuzvisunungura yekuti ararame upenyu hwakanaka. Mai ava ndimai Dzamara. Kana uri mukadzi uri mudzimai zvibvunze ipapo. Kuti zvinorwadza sei kuti mwana anotsakatika auziye kuti ari pai. Havasivo vega ndamunogara zvenyu mai Dzamara. Havasivo vega. Takawanda panapa tine misodzi pamatama. Takawanda takaponderwa vana panapa. Nemabasa ezanu. Saka Mutoko yanguva yenyu yekuratidza kuti zanu nguva yako yakwana. Wakaponda vasingapondwe. Nekuti hakuna munhu akapondwa anorova. Kuburikidza neminamato yenyu, vanhu vese vari maMutoko vakapondwa. Nehama dzedu zvinopamhidzira nemwana wangu wakapondwa. Hanzi musi wa30 July. Okoyo. Okoyo Nelson haana ropa maoko. Nelson haaponde vanhu. Zimbabwe hatiziye system yekupondwa kwevanhu. Tinotya, we respect human life. Therefore, tiri kunovhotera Nelson. maMutoko muno musazoisirwa mapolling station akawandisa. Mashonaland East inozivikanwa kunzi ndiyo rigging province. Mupfungwe kunonzi kunobuda vanhu 45,000 ngasi kunenge kusina vanhu 45,000. Mutoko inonzi inobuda ma30,000 ma30,000 kunenge kusina vanhu ivavo. Vanenge vabhepi. Rigging ichenjerai mapolling station. Ziyai vanhu venyu vari mumapolling station. Ngatinovhoterai Chamisa. Kana takuda kuti upenyu huite zvakanaka. Mwana apa neimwe level akataura kuti tiri kuda kuti tiite airstrip pauye ndege itakure magudzi. Bekwadinesi vamwe havazvinzwisise. Muno mune matombo munoitwa mavegetables nanamurewa. What's wrong kuti kukuitwe airstrip yekuti ndege inongoya ichiita air freighting ichiendesa maproducts vana mowana mabasa. Matombo ari kunopolishwa kuItaly opolishirwa munomu. Ndege dzotakura finished goods dzoenda kwadzinoenda. Politics neeconomy hazvisiyane. Zvavakaita new dispensation nekuti politics dzavo dziri wrong. Chii chiri kuitika mueconomy? That's gone down. Because the politics neeconomics hazvisiyane. When you have wrong policies kupolitics, economy haibude. Kana vanamai vachinopiwa ma10 cents kubhengi, aenda anodhirowa mari yake, amukira kuma-AM kunodhirowa mari yake, anopiwa 10 cents macoins. Ekuti anendi kunotenga mubhengi. Hatizviziva izvozvo. Nelson is going to change our lives. Nelson is going to change our lives. Nguva yapera kasi vana Mutoko Mashi East ngatiite zvatakamboitira vatsvangirai. Vakawana the highest votes in Mashi East. Presidential votes ndo dzinokosha. Kansela na MP kana vakawina president asipa hapana zvataita. Saka Mashi East chisheru Mutoko tiri kuda mavhotsi akawanda. Muchenjere kuitirwa rigging.
Chisamba Machisa! Chamisa oye! Chamisa oye! Tinotenda honorable nemashoko enyu anomwise mvura. Panguva ino takuda tisimudze president wedu, asi vasati vasumuka ndongoda tisiwe chinhu chimwe chete, kuti vatsvangirai vapinda muhurumende yemubatanidzwa vakapoinda vachamisa kuita minista weICT. Muchazviziva? Vasati vapoinda vachamisa malaini emafoni taimatenga nemutongo wepuraisi yemombe. Chisa baba chisa. Chamisa oye. Mutoko oye. Vachamisa vaitwa minista weICT. Pambovya pano vaitaura vachamisa. Vakati muchateya mariva embevaya nemafoni ndizoka. Vakati muchatsaka mombe nechinyi nemafoni. Vakati zvakare muchabvunza kuti kodoro riri kupi rendari remishariaria nemafoni. Vanhu vakati vanonyepa. Muchazviziva? Vachamisa vapinda kuita minista weICT. Malai mabikwa rendariria usati watenga rakawanda wanda unopuwa chikapu ndizoka. Womboti ka wona tikadoraka rinonaka here kuti rinodi. Saka takavona kuti doro rinonaka nokuti vachamisa pavakata minista weICT. Malai yakavatola fochi handimona manje. So president wedu ndi president vakatomboita zvinodini zvinoonekwa zvinobatika. Panguva iyoyo mashopu ose angasina chuno. Handizvo here? Vapinda vanovachamisa mashopu ndokuzara, zvipatara kumishonga ikatanga kuwanikwa, maticha ndokuwana mari, musina mari munyika. Pangopera inclusive zvapera. Iko zvino mari chii? Hakuna. Vakomuleka? Munhu wese? Munhu wese? Munhu wese? Munhu wese? 2018? 2018? 2018? Tashako? Rwashman. President vachamisa vachiuya. Tese tinofara akasimuka zvimuri toko. Chisa mbamba chisa. Kukula. Izenzo. Ndaitirwa zvakanaka zuva ranhasi. Ndauya kuno pachifu Mutoko, Nyamziwa Shumba. Ndauya kuno ndokwavanotoungana nachifu Charewa handiti. Notenda ende chandifadza ndechekuti nhasi Mutoko ndaona yakasimba kwazvo. Pandakambouya naPresident Tsvangirai pa2013 pachiitika mashura munyika, takaita kutambudzika kuchita violence munyika muno, asi nhasi ndiri kuona madhara angu majena murebvu anasoro jena vakatiti vachitaura kuti ajamuka. Toda kutendai Mutoko. Tinokutendai nokuti isu chinangwa chedu hachisi chokuponda munhu kana kuvengana nemunhu. Isu tauya tine mitanda netsvimbo zokuzvindikita nhamo nenzara. Isu tauya tine mapfumo okubaya urombo. Isu tauya takatakura magrenade ekugomba kushupika. Isu tauya kuzorapa chirwere chanetsa nyika, chirwere chenzara mumusha. Saka kana uri kuZANU-PF hausi muvengi wedu ba, unotodawo kudzikinurwa nokuti dhimondi rinogara pane asingaridi.
Tiza mama tiza. Kukula. Vamugabe. Taiva udza kuti vakomana ngatichinje maitiro vachiramba. Kwanza azviite handichinji. Iyo ndobva vachinjwa zvikanzi aiwa mai amuri right ngatichinje vakomana. Nyaya inoda kugadziriswa pamusoro mutungamiri watinawo weMarch East uri pano. Vana vapasirai vauya kushanduko. Nevatungamiri vatinavo vese vari pano vadenga neutekwa-tekwa hwenyu. Tinokutendai the entire leadership iri pano. Ndakutendawo vana mai Mutindiri national leadership iri pano. Nevakuru vedu vana vamuzoda. Vana chabve muperu vari pano vana mai Masai. Nhasi tauya kuno sekutaura kwandaita. Vhiki yapera ndanga ndiri kumaTebeleland South. Kwanda ndichitaura nevatungamiriri vekumaTebeleland. Ndikakutaurirai kuti munyika medu muno vanhu vasvika pakuti taakuda kushandura nyika yedu. Ma-elections emuna 2018 akafanana nema-elections emuna 1980. Sei ndiri kudaro 1980 tainda kunosudurudza nyika kubva kuvapambe pfumi vechichena. Muna 2018 taakunobvisa nyika kubva muvapambe pfumi vechitema. Varungu vachena vakangopinda muhovhorosi yevarungu ndobva vatanga kuita zvaitwa naSmith. Hapana chavakachinja kubva kumutemo, kumabiro, kumasvetero esimba, kuupambe hwepfumi. Havana kumbosiyana naizvozvo. Saka ndinovaudza vakomana vangu kwatiri kuHarare kuti aiwa isu hatisi kupokana nemi. Kana muningina kana mukoma abatwa nechamubata usanetsana naye nokuti iye anoda kudzikinurwa. So mukoma Mnangagwa anoda kudzikinurwa, mukoma Chiwenga vanoda kudzikinurwa. Vanoda kubviswa mavari mavagara mokuti havazive kuti mombe yekuronzera kama wakaringa nzira. Ivo vanokama wakatarisa mugaba vachidambura munyatso wenyika. Isamba machisa. Kukula. Izenzo. Saka ndakavaudza ndikati gore rino Shabhani yadzura mwando. Apa tiri kusvitsana kumapena. Zvino munyama wavo vaita vana vachiwenga pagedhi hapana munhu. Mugabe wapo wakaenda musha. Ndogovesa nemusana kana negotsi. Chidobi chinenge kudada. Nokuti pagedhi hapana chi? Eka munhu akanga achivabatsira ndiGushungo. Zvino Gushungo achinja maitiro. Chisamba machisa. Kukula. Ezoko. Vana vembwa havasvinuri musi mumwe chete. Bati tinosunura pakupedzisira tinoruma zokuti de. Tino ukasha wokunonokerwa nokuuya kwokuona. Saka aiwa tauya nhasi kuti titaure kuti 2018 inoyi haisi yokutamba nayo. Munoziziva kuti murume aifananga achitungamirira musha unoyu ndivatsvangirai. Asi nokutonga kwaMwari vatsvangirai havasi pano. Saka ndakabva ndanzi pinda mubhutsu ndikati nichero dzakakura sei ndinokava. Ende ndinogohwesa nezvakakura idzodzo. Bati kuti ndigohwese totobatsirana. Kubatsirana kwacho kureva kuti iwewe woendawo kunokurudzira ari panext door pako toita kazevezeve. Kamoto kamberevere kakapisa matanda kupi? Hazvichadi kuti mutarise kuti kune bato iro kana bato iro. Chingotarisai kuti paakudikwa mutsvairo munyika unotsvaira tsvina yatinayo mumusha. Paakudikwa mutosori werima anotosora rima ratinaro munyika. Paakuda mashonga nyika anoshonga nyika. Nyika haina kusimira inoda kushongwa. Nyika haina kumira zvakanaka inoda chimiro. Nyika yakafumuka inoda kudzikamiswa. Nyika haina upfumi inoda kupfumbiswa. Nyika haina mufaro inoda mufaro. Zvino mufaro haungawina ngwena. Ngwena inogara mumvura. Mumvura hamuna mufaro.
mufaro. Chamisa ndiye unomisa nhamo. Chamisa ndiye unomisa kushupika. Chamisa ndiye unomisa ZANU-PF. Saka uye tibatsirane timise matambudziko edu. Chiza baba chiza. Kukula. Izenzo. Ndakamuudza ndikati ndipei ina handidi nyika kwenguva yakareba. Ndipei munongonipa 2 years. Muone marovero andinoita. Ndinoirova zvokuti munondidira nyika yadirwa shuga. Unorohwa nembovha yemufaro. Kukanganwa kumba ngakuuye kuno. Nyika yanaka. Zvinoda kugadzirwa munyika tinozviziva. But hazvigoni kugadziriswa neakazvikonzera. Chikorobho hachigoni kuzvisuka. Chikorobho chinoda sipo. Chikorobho ndianiko? Ndivamunangagwa. Chikorobho ndianiko? Ndivachiwenga. Chikorobho ndianiko? Ndo machinda angu aya ndoda kuti ndisuke. Sipo ndiani? Ndini sipo yavo. Chiza baba chiza. Kukula. Naona wako mana isi yao wabako harari waru kufane kuseka. Ndo maroero edu. Iziloro wa dongi ne waya pachigayo. Kuti zinu zvifambe zvakanaka dongi karowe ne waya. Ndezvipi zvatoda kuti munyika mugadzirwe kuti ndikupedza nguva yenyu hamadzadiwa. Matichi ndandakatoenda kumbasi. Chiza baba chiza. Kukula. Izenzo. Now, nyaya yomutoko inondirwisa tsitsi chaicho. Nekuti ndaudzwa kuti paifamba vakomana vaifamba vachitenderera muno. Vachifundisira vanhu. Nemumaruzevha mundoziva zvinoitika. Chiza baba chiza. Kukula. Zvino inzwaika. Patiri kupinda isati tikunetsana nevanhu. Asi ukaita basa rokuvhundusira vanhu pachikamu chaakuuya ichi. Chenjera kuti kana uri muroya ari kudzidzira uchabatwa mhindo yapera nokuti muroya ari kudzidzira ndiye anobatwa. Pamakuda kunetsa akomana pamuchivhundusira vanhu kwakuda kuedza. Muchenjere kubatwa muri pamusoro pedere. Ndava mwedzi yasara mingani? Nyika inenge yashanduka musi wa 31 July mangwanani ngwanani. When anenge ava former president of the Republic of Zimbabwe. Aiwa ndozviziva akanotenderera munyika. Mawa veterans ati hatichadi. Masabhuku ati hatichadi. Madzishi ati hatichadi. Vachirikadzi dzati hatichadi. Nherera dzati hatichadi. Mabusinessmen ati hatichadi. Mapurisa edu ari kugunun'una agoni kuti hatichadi anongogunun'una arimo. Isokisi rinokuvarira mubhusi mukati. Masoja edu anodawo mufaro. Masiewo edu anodawo mufaro. Hurumende yedu inoda mufaro. Pakuda mutungamiriri anobatanidza vanhu. Nyika ino haisi nyika. Zvipenga. Vakuru veZANU-PF vari kutungamirira bato. Havasi kutungamirira nyika. Hapana nyika. Sei ndichidaro vachimanikire. Ndinodaro nokuti panogoyiwa mbeu vanokubvunza kadhi remusangano. Wobvunza kuti ko vasina kadhi remusangano havasi maZimbabwenzi here. Ndo nyaya inoda kugadzira yekutanga ndichingopinda chete. Munhu anofana kupiwa mbeu ngaapuwe nekukodzera kwete nebato rako. Kwete nekuti uri patipi. Nemabusinessmen. Nyaya yekutora mari yevanhu iwe uya kuno uzokontribhuta kuZANU iwe uya kuno. Hakuna zvakada. Hakuna munhu achamanikidzwa kuenda kumusangano wasingadi kutanga mwezi wa 31 July. Ndindienda wapoka. Uzavhunduka. Ndatokwana so. I was. Chero mukaramba kuvhota ndoti haini ndakavhoterwa kare. Ndotorambira mukati. Chiza mama chiza. Kukula. Izenzo. Ezoko. Ndezvipi zvatoda kuchinja? Kune vamwe vasingazive
kuti nezvinhu zvishanu ina handisina kumbopedza nguva yenyu 5 issues dzatoda kuchinja muhurumende. Zvinhu zvingani? 5. So patinosumudza chanza, hatisi kusumudza chanza basi, tiri kutaura kuti tine zvinhu zvingani 5. Number 1, tichingopinda toda kugadzirisa nyaya yeleadership negovernance. MuZimbabwe maita dambudziko rokuti musoro wakaora besi ndo benyu. Toda kuzvigadzira izvozvo kuitira kuti kuhurumende uko vatungamiriri vagadziriswe, kuve neshanduko kuhurumende. Vhudzi ratakachengeta rovava musoro, ngatigerwe musoro, tichinje bhareta. Bhareta ranga riripo kubva 1980 rabharuka, toda bhareta idzva remukomana wechidiki anonogohwesa mangwanani. Leadership. Munyika muno hamuna vision. Ndakanzwa munangagwa kwanza isu tiri kuti muna 2030 tete middle income economy. Ndikati mudhara wangu amene munangamudza chiruku ichocho. Wakasara uri kumashure kure uko. 2023 Zimbabwe inofana kuva the jewel of Africa. Yes. Munhu wese achida kuuya muZimbabwe nyika yanaka, mari tinayo yakati ti. Vapana vari kumabasa vakati ti. Vanhu vachifara nemufaro vakati ti. Musoja achirova lavhine akati ti. Mafurisa adaa nemota dzakati ti. Zvinhu zvakanaka munyika. Zvinonaka sei? Ndopanda kuda kutaura number 1 ndataura kuti governance. Ngatigadzirisei kuhurumende. Ngatigadzirisei kucorruption. Nyaya yenyika inyaya yekubiwa kwemari. Vakomana vangu zvipfukuto. Patakabva kuhondo tikati mukoma vauya vabhemoza. Hatina kuziva kuti mukoma havana chavanacho kunze kwekuluta nekuba. Ndosaka muchiona umbavha hwakanyanya muhurumende. Vanongosimba ndo vapinda muhurumende. Vanoguta ndo vapinda muhurumende. Vane mapurazi ndo vapinda muhurumende. Vane mabusiness ndo vapinda muhurumende. Vanoita zvinhu zvinonakidza ndo vapinda muhurumende. Ko avo varidzire hurumende vari kunze muri kuvakanganwirei? Ndopatoda kugadzira ipapo. Maminista hasi vanofana ngane tunu. Kana uri minister ita minister, kwete ndiwe minister, ndiwe farmer, ndiwe businessman, ndiwe zvose, haugoni kutakura zvinhu zvose. Mabusinessman ngaende neko, mafarmer ngaende neko, war veterans achienda neko, mutungamiriri arimo achitungamirira. Ndokuti pave neaccountability munyika. Mandonyaya yatoda kugadzira iyoyo ndokuti haina kunaka. Mabirwa ari kuitwa mari 15 billion kunyangarika kuHarare. Hamuna kuzvinzwa? Ike zvino akutadza kunakurira kanyoka menyu aiwa akabandini. Ukaona mchina akabandini ndikuradza kuti makaba mese. Hapana mcheni. Haina kugumira ipapo yakabiwa kuenda mukatarisa ndege dziya dzakauya. Pakabiwa mari munoziva. Iyi munoziva kuti shavi rokuba ishavi rinobata hama dzangu dziri muzana. Kana mbeu chayo unototi akawiswa mugomo wefertilizer anobane kapu. Kuti ingosvika yashota. Nokuti kashavika kakangomubata kanomuisira mvura. Chero pachipatara chaibari nobama jekiseni sirinji chaidzo kungondinzi ndaba chisa ngamba chisa kukula izenzo mweya uyoyo ndowatoda kubvisa dhimoni rekuba, dhimoni rokushayisa upfumi munyika. Ndosaka muchiona nyika ino haipori nokuti ivhu iro riri kuchema rakadeurwa ropa. Vanhu vazhinji vakafira nyika pasina mhaka. Kune vanadzamara vakanyangarika munyika muno munoziziva. Kune vakafa muna June 2008 munoziziva. Kune vakafa nemurambatsvina munoziziva. Kune vakafa kwese kwatakaenda mwana Bulawayo nenyaya yegukura hundi munoziziva. Hapagoni kuti nyika iende mberi musati manyararidza nyika nekubvisa misodzi pamatama. Munhu anonyararidza asi achemedza. Ndava achemedza hagoni kunyararidza. Uwe mwana weinoitwa neasina kuchemedza, neasina kutorera mwana bhonzo, neasina kutsunya mwana. Asina kutsunya mwana ndiye mutungamiriri ane maoko akachena, asina ropa raakabva deura, ane ropa raaruda kudeura reurombo, ropa rokushushikana, ropa rehushayi, ropa rokushaya mabasa.
Dora ndoda kudila naro iro. Chiza mama chiza. Kukula. Izenzo. Pa governance abatuka kuti devolve power. Simba rifani kuwa kuharare ngari wo kwese. Mutombo ino indiri kuona 5 years chainzo. Rawa guta guru rasumuka. Rinosumuka sei. Ngati sei kuno. Chataura pa economy. Ngati sei authority neita kuti ma offices ari kuharare. Ngaitwe decentralized. Munhu haafaniki kuenda kuharare kunotora passport. Kunotora chitupa. Munhu ngaatitorere pakutoka. Otokera kumba. Chiza mama chiza. Kukula. Izenzo. Kuti uchitaura mwana kuti mpana ari kutaura chikuru. Dai tinoona zvekuseri singaonekwi nedzimwe bhinga. Izo zvimweni haziona kuti mpana ari kutaura chiwi. Ndikati aiwa iwewo mudhara uri woko analog kumbira wese. Relax, roambira dzako ndichikupa mari isiri vemakombiyuta titekenye nyika yende mberi. Aiwa ka. Ndoba muchaona kuti bandi riri kupinda. Ndoda kugadzirisa nyaya yegeneration transformation. Upfumi hwenyika hwakuda kugadzirwa. Haugadzirwi nemadzikoma angu aya. Mawo veterans haasi kupuhwa mari kezvinokaitirwa kunoputisirwa utsi hunokachidza nemvura inopisa kuHarare. Vari kungochema ukaona wakukumbira kureva kuti wanyimwa. Mawo veterans kukumbira mari kureva kuti makanganikwa. Munokanganikwa nokuti vari kudya vanoda matebhuro manners kuti musaita noise. Manje ndiri kuti mawo veterans ichipinda uyai patebhuro. Ndimi munofana kunge makabata nhango yenyika. Ndimi munofana kunge makabata rifa renyika. Mawo veterans ngapuhwe mari yawo upfumi tinahwo. Kwete zvakaita chiki zokuti unofa asina pokugara. Toti takapfira chii? Mawo veterans ngezvino zvavana mari nechiremu. Anofana kunge achizikanwa napo nepomuwo veteran awo wakaunza nyika. Nekugara zvakanaka. Apo nepachigwido apo. Nekugara zvakanaka. Apo nepamuchibha. Nekugara zvakanaka. Saka nyaya ye-liberation struggle ndoda kunotungidza moto we-liberation struggle yekuti vakafira muhondo kuti vasunungure nyika vagare zvakanaka. Kwete kuti vanochema vakachema nenyika igare zvakanaka. Ike zvino zvapasati paitwa Liberia yevakafira musango. I want that program yeLiberia kuti vanhu vatange kunovigwa patsva vachipuhwa ruremekedzo rwemagama. Tonokumbira ruregerero kune vabereki vasina kukumbira ruregerero kune vabereki vakanga vafirwa nevanhu avo. That is what we must do. Toisa Liberation Museum inochengeta nhoroondo yenyika. Kuti vanobva kune dzimwe nyika vauye kuzoona nyika yedu yakauya sei. Yakafirwa, yakarwirwa. Murungu anga aramba kuti paupfumi hwedu. Asi tochengetawo nhoroondo yokusunungurwa kubva muliberation takuenda mutransformation kwatakwenda. Hamuwirirani nazvo here vatungamiri? Chiza baba chiza. Kukula. Izenzo. Ezoko. Tapinda isusu. Maminisa adariki 15. Atini maminisa anowandisa kunge uri kuadresa rari. Minisa uko. And apa atiti chinja namba umeendawo. Sezvaitwa nawo bendina na 7 nevamwe vafa naye ba. Anditi anditauri mazita ndongoda kutaura nekungopfuura ndimo. Chiza baba chiza. Anoti akaswera anamboba ndati savior. Chiza baba chiza. Kukula. Ezoko. Sana kutora mazita evanhu asi haana chavakagoba. Isikati muhurumende munoda accountability. Muhurumende munoda vanhu vanoita zvinhu nemai nemazvo. Handizve? Maminisa anoshandira nyika. Ma-MP nemakanzela anenge asingadzoki kuvanhu tora right of recall. Munhu ngaadzorwe kumba kuti hausi kumirira vanhu kwavaendawo kuvarara nezamo pai mukana. Tora tipagadzirwe vanhu vazive kuti utungamiriri kana watumwa tumwa uchidzoka. Penga uchidzoka. Kwete kupenga zvokuti hauonekwi. Odya wega. Topatula kugadzira ipapo. Chiza mama chiza. Kukula. Izenzo. Ndataura nyaya yekuti toda kugadzirisa governance. Handiti? Ndo number 1. Number 2. Toda kugadzirisa upfumi hwenyika. Chii chatoda kugadzira paupfumi hwenyika? Upfumi hwenyika hwaita dambudziko yokuti hauna vanhu vari kuhumaneja zvakanaka. Nyika yatakapuhwa ine upfumi hunotyisa. So kutanga musi wa 31 July toda kugadzirisa oxygen yeeconomy inova mari yatinotamba nayo.
inini musi wa 31 ndingotambai handichadisira organization dzokuvhura maoko idzi ndokutambai une keshe une chii ndopane nyaya yose ka saka patiri kuti tapinda musi wa 31 pamunesa taita kama inauguration day asi ndatogadzirira chokutanga bond note takuti rova pasi tobhana bond note munyika muno tounza mari chaiyo chaiyo mari chaiyo ndeipi tiri kuunza yusa chimboshandisai rand chimboshandisai euro chimboshandisai pula kwenguva diki tichigadzirisa productivity mumafamu togadzirisa productivity kumigodhi nemumamines kuti tibuilde mareserves edu egoridhe tigokwanisa kudzokera pazim dollar ine power kudarika US dollar. Mapanzwe kwete kuita mari inoshisha mari inovhuva mari inonzi haiwa yapera power nokuti yakuita kune rimwe bhodha. Mari inofana kuva mari isingaperi value kwete kungonyeberana kuti tissue yava mari geje ndokutaura kuti chiko chisambamba chisa kukula izenzo toda kugadzirisa. Ndakaona mukoma eidimu nangagwaro kuti hai Zimbabwe is open for business. Ndikati once wangoti open for business watoti open for corruption. Iso atiti open. Zimbabwe must be best for investment and safe for investment. So but that Zimbabwe is best for jobs. Nokuti nyaya ndeyekugadzira mabasa. Ndosa tiri kuti 2018 munhu wese kupi? Ende toda kuti pakanzi hapana munhu panofana kunzi hapana. Apakanzi hapana basa panofana kunzi hapana chi munhu. Vanhu vachiinda mumabasa. Maindustry achivhurwa. Vane kune dzimwe nyika vachiuya muno chivabvumidza kuti vavhure makamba. Asi tine mutemo wekuti mari yedu haibudi muno zvisina tsarukano. Mari inodyirwa muno inoinvestirwa kuti iite simba muno. Waenda neprofit yako unoenda neprofit asi mari yedu muno inenge ichiberekana ichibatsirana. Nyaya yemabhengi ukeshu vamwe vari kuti dambudziko rinopera sei? Dambudziko harisine mari. Dambudziko nderokuti matsotsi ndo akabata chikwama. Kana matsotsi akabata chikwama hakuna anotsveta mari muchikwama ichocho. Saka mabhengi anofana kudzorerwa paanga ari paye pekuti munhu akatsveta mari anouya mari yabereka yava neinterest. Ndo anonzi masavings ka. Kwete kuti ukatsveta mari inouya yatopera yaonda. Kana kuti haisina inonzi yabereka but yasara isina makumbo. Ndokuita hereko. Chisambamba chisa kukula. Saka toda kupagadzira banking culture yedu yogadzirika. Nyaya yena mutoko kuno. Industry is going to be very central. Toda kugadzirisa granite harifani kubuda risina kuprocesswa. Rinofana kuprocesserwa mari inobva. Moita processing plant inenge ichibva muno mabutoko. Rongobva muno rapera kugadziriswa nokupolishwa. Vanhu vovinga upfumi hwenyu nokuti mahugadzira ndozviri kuitwa kune dzimwe nyika. Tarisai kuna Switzerland vanogadzira chocolate makamboza kuti vane plantation ikoko. Havana. Makazi vati vanogadzira maperfume makamboza chicha anacho maruva anogona kugadzira perfume. Inyaya yokuti vari kuita value addition kune zvavanenge vatora kune dzimwe nyika. Toda value addition muno. Horticulture madomasi haafani kushaya musika. Vanhu vanoda madomasi emuZimbabwe kuEurope. Vanoda madomasi emuZimbabwe kuChina. Tofana kuti madomasi edu toenda out growers program. Vanhu vachitorerwa madomasi oitwa canning oitwa process muno mamutoko. Obuda ava shambari muchiwana US dollar muhomwe menyu. Aika iplani. Haufani kuenda kuHarare kunenge wakanakirwa uchirwa mari uri paruzevha. Une magezi paruzevha. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Ine program yatikuya naye rural upliftment. Irikunzi DURA, Development and Urbanization of Rural Areas. Tiri kuti maruzevha ngamusimudzirwe tsinga dzeupenyu, tsinga yekutanga ndeyemagetsi. Munhu ngave nemagetsi kana tisina panoenda hydro toenda kusola. Kuitira kuti nyika ive chitaitai, chimwenje uinde kwese kwese. Kwete kushandisa zvibani mukore uno. Toda kupagadzira ipapo. Chechipiri tsinga yakakosha itsinga yemafoni. Toda kuti munhu ari paari wifi inenge yakakurova takurovera mabase station. Kwete zvokuti unoenda kunokwira mumuti ndoda kubata network. Hazviitwe kana mune utungamiri hwechipfana hwokuti mukamupa half the chance you score twice.
Ailaka. Vamurai, ndipei muone hapa, ndipei ba 31. Muone Christmas ya mnonorowa gore rino. Jiza mama jiza. Ai, vazhinji venyu majaira kudyiwa neChristmas. Munofana kudya Christmas. Kwete kudyiwa neChristmas. Munozviita nokuti nyika isati yakagadzirika. Chechitatu, tsinga yakatikoshera. Itsinga yekuti mvura ngaive inowanikwa pese pese. Kwete zvibhorani. Ndinoona kuti kama zvaakaita paBotswana akavaka matengi. Muraini mune muchingonzi iyo tengi pamusoro pegomo. Mapaipi orowa achibuda mvura. Kwete kuti vanhu vanoenda musana yarwadziwa, mbabvu dzarwadziwa kuti upenyu hunofana kupfava. Hurumende ichigadziriswa nevafana vechi. Tsinga yechina migwagwa. Hatini migwagwa anosara ichiri dust road yokuti madhongi anopipikisana nevanhu vachifamba mugwagwa. Taakufana kurova tara by tara. Tara inouya sei? Tinoita anonzi build, operate and transfer. Vari kunze kwenyika uyai. Tokucheresai diamond kwenguva yakati imi motisimudzira marodzi. Anouya kuzoita migodhi achichera gadzira marodzi munzvimbo yauri nemahospitari mauri. Community and constituent infrastructure support program. Handizve? Kana wapedza dzokera kumba kwako migwagwa yedu siya tinayo. Toda kuita migwagwa yakaita Barika kuenda kuHarare, Barika kuuya kuno. Unofana kungopinda mumota wovhara maziso mukombiso. Uchirova kusvika usvika Harare. Maspaghetti roads ndakataura Mwari mufana ari kutaura. Roads dzinofana kupindana. Dziri tara munhu achinakirwa nenyika. Kwete kuti zvino zvinoona road ungati pothole here kana kunge rwizi kana kuti quality of road yacho ukangogadzirwa yatoparara. Chisa mama chisa? Kukula? Izenzo? Tsinga yakupedzisira itsinga yedzimba. Toda kuva nestandard housing mumaruwa. Kuitira kuti simudzete standard yedzimba dzatinadzo. Kwete kungoti tangovaka gore rino tichine dzimba dzinovakwa dzine huswa. Vanhu vanofana kupuwa support program nemabuilding brigades nepublic works program tichigadzira nyaya yedu yeemployment. So that todzokera kuya kwekuti munhu nemunhu ane pokugara pakanaka. Democracy starts with a decent roof above your head. Do you know the democracy ka? Do you know the revolution ka? Do you know the liberation ka? Kwete dambudziko ratinaro here? Nyaya yekucharima nemombe yatoda kubvako munhu ngaave netractor inenge iri pevillage. Kuitira kuti inenge ichirotata ichirimira vabereki. So that we are moving from subsistence agriculture to commercial agriculture. Towedzera yield per hectare. Inobuda ipapo tichitengesera vanhu kune dzimwe nyika. Ndipei mani ndinodokera. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Munozakana uri mutambi webhora uchinzwa zviri mumakumbo mako. Uchitadza kupasirwa nemunhu ari kutamba nebhora unodetseka kuti woita seiko. Kuti munhu angagwa andipasire ndigohwesei mani timu iwine. Ndopatiri ipapo. Chechitatu inyaya yesocial agenda. Ndakunopedzisa zangu ndati zvinhu zvishanuka. Vamwe vanenge vachita Chamisa anotaura asina bepa. Ini handiite semadhara angu aya. Ekuti unochiverenga sana vamuzenda kuti because of lenda verenga zvabai chisa baba chisa kukula izenzo. Number 3 inyaya yesocial agenda. Chii chatoda kugadzirisa masocial agenda or social services. Chokutanga inyaya yechikoro. Itiri kuti vabereki mari tinayo we have 60 minerals in this country. Botswana ine 1 diamond. Isine 60. And about 60 papo 54 hatisati atanga kutongodzirowa kana kuita sei about 52. Hatisati aingo fully exploited. Toda ngoti idzodzo tadziexploita mari ngainde kuchikoro. Toita kuti panotanga mwana chikoro grade 1 kusvika 7 mubereki chingonzi ziva uniform. Isu sehurumende tichiona kuti mwana ari kurohwa chikoro. Paform 1 chitanga kuzvionawo iwewe nokuti kugonana zvanza zvinogezana. Tiripine mupimbira gumbo rimwe chete tobatsirana ka. Iwewe uchiendawo kuform 1 to 6 mwana kuti manyanani 9. Akanga agona kuenda kuuniversity mudzore kuno sehurumende tomupa grant neloan.
ene tamba grant neloni kuda kuti afana kuzvinoitira nokuda kutanga kudzidza kuda kurorawo nokutsvaga tisikana kutsvaga chikomana akuzvionerawo zvinhu zvake handizve inenge riri revolving fund aenda kubasa anodzoka nokuti pandiri kupinda ndiri kuintrodusa inonzi e-government kana kuti smart government. Munhu paanongozvarwa birth certificate ipapo, social security number ipapo, employment number ipapo, driver's license number ipapo, inozoactivate wasvika 18. Ega jisa mama jisa kwete kusora uchiti bhedha harisati rabuda. Unotesa kubuda kuti isa kompyuta zvinhu zvobuda ipapo wara handizve anenge arwara. Hakuna munhu acharwara pautano kunyanya madzimai nokuti vanoda special care. Hakuna munhu acharwara nechirwere cheHIV kana chirwere cheshuga BP. Tine health care system neinsurance yatiri kuunza yokuti munhu arwara nezvirwere izvozvo ana cancer anofanira kuiswa pagovernment treatment program. Ende patiropinda ina hakuna minister anorapwa kuSouth Africa. Now, mutoko inenge ane mahospital. Look at Karanda. Karanda is well run. Munhu wese anoenda kuKaranda muZimbabwe. Topana kuita all those hospitals akaita kunge Karanda. Vanhu vane zvipatara zvokuti ukapinda unoita kunge wapinda muhotera. Munhu uri mono wemajekiseni unofanira kungokurapa usati watanga kubaiwa jekiseni. Kwete unopinda muZimbabwe nemvura yenyu here? Komapirizi munawo here? Saka ndavingei. Jisa mbamba jisa. Kukula izenzo ipapo mndara wangu mune mwena ndo barenga iwanza hayo kutonga kwaro ndikati inokutonga kwaro kana kwakadai akuziraite kutonga kwemazino kokuti unoruma vanhu vanhu vanoda kuti vave neupenyu hwakadi neutano hwakadi. Kana ari semadhara angu 65 years and above andaona gadzirirai maikokeshi pandiri kupinda 31. Kana uri 65 years and above zvinoitwa Botswana zvinoitwa South Africa unofanira kuwana a social support grant. Isa mama jisa kukula tinoda kuita a social welfare government inonzwisisa magariro evanhu. Togadzira vanhu persons with disabilities ngavarapwe vapuwe grant again negovernment. Kwete kuti vabereki vaone nhamo nokuchengeta nokuti urema haukokwi unongokuvinga. Saka tofana kugadzirisa izvozvo nokuti hurumende chirera-nyerera nyika ichifamba zvakadii. Jisa mbamba chisa kukula izenzo. Ndataura ndikati tine maissues akawanda. Number 4 class yarina rights and special interests. Makodzero dzevashandi patine tapinda kodzero dze-environment. Isu toda kuisa inonzi Green Zimbabwe. Munhu wese anofanira kupuwa mukana wekuita reforestation nokuisa miti kuti tibvise ugwenga hwauya munyika. Tichichengeta madhamu edu, tichitengesa nzizi dzedu, tichitengeta mhuka dzedu. Kwete zvakaitwa nevakomana kunopfura mhuka dzose dzoda kuchengetwa. Kuti vekuti dzimwe nyika vane chipo chatakapuwa naMwari vave kuzochiona tichivabhadharisa mari. Mari ichipinda munyika. Tova vapfumi neupfumi hwatakapuwa naMwari. Yes, President, thank you. Jisa mama jisa kukula chokupedzisira. Number 5 kugadzirisa ushamwari nedzimwe nyika. Isa hatite zvelook east kana kuti look west. We are going to look everywhere. And once we look everywhere kana kune dungoda chete our flag is going to follow the dollar. Our flag is going to follow trade. Pane mari chete tinetiripo. Hatisema embassy kusina mari kwemaslogan chete. We want kuti zvinhu zviripe mari. Towirirana naIsrael votibatsira wa irrigation nezvimwe izvozvo tofambidza upenyu hwedu hwofamba zvakadii. Kwete kuti hauna masawira nechunhu unongoti iwani ndakaona ngwena ari kuzama but haagoni kunotaura naMacron because Macron mubana wechidiki anenge achitaura language yechidiki. Panozouudza Chamisa oti ari kuopposition. Ngatichipinda mukati ndikubatsire ngwena iwe omboenda kuopposition tione nyika yende mberi here. Jisa mama jisa kukula izenzo. Pana nenharo here kuti tikapinda tinoshandura zvinhu. Pana nenharo here. Munangagwa here kana kuti Chamisa? Mumwe here kana kuti Chamisa? Jisa mama jisa kukula izenzo.
izenzo nezoko ndichipedzisa handisi mudzimai mbi ndobasa renyu semaorganizer isambamachisa kukula izenzo ndichipedzisa vazhinji munoti nenyaya yedu iyi yatiri kurima negudo mumusha hatibirwi here ndagudo harina kana parinorima harina badza harina dura asi unoriona rakaguta saka gore rino toziva kuti vanogona kuda kubira pandakaudza ndikachidembo tamba musoro ndakadi endekero tine pinjisi yokubata kuti nzeve kuitira kuti isabirwa election ino saka ndiri kuita sei chokutanga ndatosiya timu yandatuma kuharare kunoona anezeki tikati akukuudzai zvinhu zvatiri kuti zvigadzirisai kana musati magadzirisa touyoko ere tine chaunga ka harare tikati ho inomira nemasoja anoziziva nemapurisa anoziziva nokuti ivo anoziva kuti kana tati ho toti chii ho ende tichazviita manje manje pavhiki inouya tatoudza vanhu kuti tichakumboda kurakidzira kuti pane zvatiri kuti zvinofanira kugadziriswa vangwene hamugoni kutaura musi weexam tisati tawirirana syllabus iwo uri kumakazamanisoni iwo uri wakaseta zamanishoni hatina kupusa toda kupinda tichiziva tese kuti syllabus yakamira sei tonyora bvunzo zviri paferefere ukatikunda tokukorokotedza tikakukunda wotikorokotedza zvisambamachisa kukula izenzo saka number 1 ndakamudza ndikati nyaya yemabaloti haugoni kuwaita uri wega haisi pimbi yegudo inongozikana negudo rega gudo rinoti rapfimbika rokangana kuti rapfimbika pavhiki ani munoziva rogona kupedza mwedzi wese richingotsvaga parakapfimbika haisi pimbi yegudo iyi mabaloti pepa toda kuziva kuti anoprindwa nani kupi uye anofanira kuteswa kuti ndo here atinoda kusvikira musi wanozonopinda muruoko rwako iwo unovhota tofanira nge tichiziva kuti baloti rakamira sei isambamachisa kukula ndinodzodzwa moto ndakanzwa vakuti akati ikoko hatidi ndekwesecurity ndikati security yei pabaloti kungoti ratawirirana munhu wese achiona saka bepa handiti mukaenda muexamu rumu rotanga ranzira hapana akarivhura ivo varuda kuti inde kunonyora zama rakavhurwa hatigoni hatirambi chisambamachisa hatirambi kupinda musarudzo asi hatibvumi kubirwa sematemba. We will not repeat the mistake ya 2013 yokuitwa herisa dzamutekwe kwa kunonyuza tosara taatega toda kuwirirana step by step. Number 2, nyaya National Logistics Committee inodeploya mapolling station vanetsika ikozirusi wokuvhota vanonojuta wati kwakasimbira MDC kunoenda vanhu vashoma kwakasimbira ZANU kuenda vakawanda oro kwaanofungira kuti vanogona kubiridzira voisa vanhu vakawanda. Saka toda committee inodeploya accreditation committee haifaniri kunge nemasiyawo kana vanhu vehurumende ngaive nevanhu vari independent vanoita tione maobserver auye muno achiakiretwa zviri pamutemo. Masoja edu ngaagare mubharaki hatina hondo munhu haagoni kutanga kuzvipfura mukati hondo ndiye kurwisana neari kubva kunze. Saka toda kuti masoja edu ave nerugare atambire mari zvakanaka kana tadenha dzimwe nyika ndopozonzi yes chiuya muno rova basa vakomana zvinhu zvichienda kupi kwete kuti bato rimwe chete roda kushandisa masoja edu kuti kukanganisa kana kushandisa masabhuku edu kukanganisa rimwe bato handizopa chedu hatifani kushandisirana mastate institutions vakadaro. Ngatiremekedzei masoja edu iyo nyaya iye ndeimwe yatiri kugadzirisa ipapo. Vakawedzera mapolling station 1500 zvisiri pakuwirirana. Ndakaudza ndikati hatibvume izvozvo ende katati hatibvume election haitwe tisati tawirirana. Chero akati 30 July kana tisina kuwirirana haitwe election iyoyo. Ndakaudza vakomana kati Pakai State hamusi mari dzive zunhu tese tine zunhu iwe une twako ndine twangu. Wozukana musha maita vanhu vari kupikisana pauroi umwe anenge ane dumwa umwe anaro usatenda indoga ngine mheni nokurowa usati washandisa rako. Chisambamachisa kukula izenzo chisambamachisa aini ndanakidzwa nemutoko nhasi mutoko yandinakidza uwandu hwamaya nawo hwanditira zvakanaka
Tunakutenda mtoko zero maoko. Thank you very much. Naona ni wako manaisi yao wale kurekoda. Rekoda hiva zoona wendolo chiniza. Senti noro wangombe jeke nisheni. Chiza mama chiza. Kukula. Zati nota ureza para jawa singazi. Ndakawa uza sukuza mwana upedzisira. Atere unodouza ugodouza. Inodoforika kopa wangobisa koma alichatozi. Natorasika ni mnozvezu. Saka waudei tinovataurira nokuti vakugadzira nyika yedu hativengani tiri vanhu vamwe chete. Ma-MP edu yacho ari kuno ndaapiwa chisa mama chisa kukula. Isu toda kupukuta patakwenda bareta kunova kupresidential kunofanange kune MDC alai handitika pabareta pamusoro pa blouse nesketi kana trouser nesheti pa ma-MP inofanange iri MDC alai. Kubhutsu uko kunopfekwa kwa inofanange iri kumakanzuro inofanange iri MDC. Musapa zanu hamba dzakiwa kupereka mwana hamumuwani mapazwe chisa mbamba chisa kukula izenzo ma-MP enyu munowaonere ma-MP ndako kwenze taura constituency yetu Mutsilot Mutoko South Mutoko North Mutsi South chisa mama jasa Mutoko East. Now isu toda kumeka sure kuti tagadzirisa musangano kwese kanzura nekanzura munharaunda mamuri votera MDC alai votera MDC handite pana MP movotera MDC pana president movotera MDC kana kuruse bhuruwa yakwashata ndaindiriko aiwa kuna enda vagoni kuti chamisa kana kwachikamisa kwai sifuni ukamisa ani mabazaba no version yangu maindebele version of the name. Saka ndinotenda zvikuru kuti musangano wedu uri kufamba ike zvino haisiri nyaya yezanu neMDC, inyaya yeupenyu hwevanhu vemuZimbabwe. Chiri kunovhoterwa muna 2018 upenyu, mikana, ibudiriro, kuva nekubudirira kunoshamisa. Vedwe vasina kunyoresa kuvhota ende munonyoresa kuvhota. Vakanyoresa kuvhota ndimboona maoko toni. Chiza baba chiza. Vakanyoresa kuvhota bese here. Paupresident munovhotera aniko. Aingoenda kumba maita basa toona nekuinauguration maita basa. God bless you. Voto. Okay, agora dá news dele. Musangano wechinja vanofamba namwari handiso here totamunotifa zvakanaka. Ndaitina mate moteerera munamata unokomborera madzimai mazviita baba panguva ino yamauya kuzotinyararidza vana venyu panguva yatanga tiri kuchema imi nanga muri kuzviziva Jehovha kuti nezuva ranhasi muchatipukuta musodzi tenzi ivaiwo nesu tifambe tichiziva kuti tiri kuenda kupi tiri kubva kupi. Kombererai nyika yedu baba kuti mimi musipo hatigone kukunda asi tinotenda kuti takunda nekuti muzuva ranhasi tiri panzvimbo yemutoko zvakanga zvisingaitike iminge mangaputiziva kuti tichave pano muzuva ranhasi. Fambai nesu baba mwana wedu Chamisa akuenda mutunamirirei mugomuropafadza kusvika pakuvhota muzita rababa rinogara nekusingaperi.
Come on.